Nyala. Ah, mufundisi makadiko. Tikatika long term no see. Ah, ndakuone kumberi kuya muchivhakaira. Muchivhakaira muchidiko. Mandibona here muchenero wandandakaita. Ah, ndasuwa kereke. Ndasuwa kereke ndikati let me let bygones be bygones. Ndive mumba yashe. Izvo zvinduri kukundikana nepresence yashe ndaenda asuwa kereke zvemi. Mufare here mufundisi? Ah, isusu, mufaro wedu uri magnified. Magnified by the grace of God. Cheated. But a revelation yenyu, it was a bit off. Mazviwa yenyu. Ah, it was off mufundisi. The way you were preaching about money and giving, ndaona kuti mavungwa neshara. Ndaona kuti mweya muchene mambaya ukatanura ukauisa padivi mukati. Mweya muchene, mira, rega ndimbozvionera. I revelation kind waiya mamichiita iyi. No, mufundisi, tiri kungotaurirana chokwadi. Hapana chakashata kuudza kereke yenyu kuti vanangu ndofane zvara pane kuti muti leader astray. Imagine after a long time ndisina kuya kukereke kuti ndiwo wanyaya dzemari kubva kereke itange kusvika ipere. Aiwa mufundisi musadaro. Aaaa, yomundiro iyayo mubhasikiti haisi kukwana. Munoona chii mufundisi, ndoda kuudzai chokwadi ndichipupura chishamusiki. Udzai vanhu kuti ndoda Serevita. Hey, ndoda mabands. Hey, ndoda matrotas. Dizozo, tell your children. Munozvaira here kuti vana vanohwisisa kuti munoda zvinhu izvozvo. Izvitaurese zvazviri, kwete kukoka mweya mutsvene pasi. Mweya mutsvene ane akaleza paside achiti do your thing. Imuri busy kukrenga vanhu kuti vabudise mari. Hazvishandi. Sesu isusu tinohwa musiki zvakanyanya tichidohwa kuti iri tamugwenga mugwenga chaimo. So how are you doing with your family? Ndiri kufila kuti otherwise you're going through a rough patch. Mashushikana nezhara mufundisi, dai muchingopupura pachena pane kuti mukrenge mweya mutsvene asipo. Handiti ndonaya kuenda kumberi kwenyu mufundisi, asi ndiri kungotaura chokwadi. Oh, it's okay. Sorry, sorry kana ndadarikira ndodorevesa. Ndandichingofunga kuti ndiri ku oh, I'm very sorry mufundisi wangu. Ndafara asi kutaura chokwadi, ndafara kumbauya mberi kwekereke tatichitamba praise pai. Ndandaisuwa ndandaisuwa. Sorry mufundisi wangu, ndadarikira. Very sorry. Ah, titende nakuhwisisa kwenyu, titende chose. Oh, bye.